kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHadzirari 263 usubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Malikes akakosha, kusubscribe kwakakosha. Vadikandise kudzoka munozviita manews updates panapa tinonyanyanoteka mabatanidzi atinenge tichiitira kuti unge uchiwana manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo. Video iri ndire mukomana anonzi Evans. Waenda nepiko Evans ari pakutsvaga. Kana uri murungu une vashandi vakupa basa uchingoshandirwa na someone, dzidza kubhadhara munhu zvaashandira. Mukomana uyu anonzi Evans anga achidriver rori riya remafuta, mendi mafuta api, pandofunga kuti crude oil ndo yanga achifamba nayo. So mukomana uyu aba mafuta yawo amaba ese, amadrena ese mutengi, akabva amatengesa anga achida kubva apisa gonyeti iroro zvekuti anozoti gonyeti raputika. Gonyeti ratanga kubvira rakaputika, ndo zvaitika, saka mafuta apararira ipapo. Zvisinei, Evans aita metsi dzake idzizi apisa gonyeti rakangotsva musoro chete. Chibheki ichi chabva chasara kuti arambe aripo panzvimbo, arambe ari paspoti, aona kuti anobatwa nemhosva yekuti kwewo musoro wazotsva, musoro watsva wegonyeti. Ko board uku ndokwa kune oil yaenda kupi? Paipisa. Evans apisa gonyeti akabva atiza. Ukisire ka short video kake wapedza ukaona rutiro zvonofuka mu comment section kuti boy ere yatambika. Datone this video. Sekuru onaizwa itaiva, mota taiwana iyi yapiswa, nzi akaisa moto over arowa pasi nezuro, apisa mota arowa pasi. Evans ndezvaita izvi. Evans atengesa mafuta yese, aina kana mafuta motokari yevarizi apiswa. Next update ndichapesera nevidhio rapresident Mnangagwa. Regai tingopinda pane nyaya yemanjuzu. Ndo zvinoita manjuzu achiona here izvi. Pane vidhio riri kutenderera rabva nepagweru apa pavanhu vari kubvunza kuti hatirari vidhio iriri riri kutenderera social media. Tibatsirewo kuzivisa vamwe vanhuwo. Vanhu vanotaura mweya yemanjuzu vazhinji vachiona dzambavha, vanhu votsvaga mari nenzira dzakasiyana. Pane vidhio iroro ramunhu anga achizama kuda kuita zvemanjuzu. So vidhio riri kutendera social media ndo vidhio rada kuti muone. Datone this video.
next update inova last update yedu ividhiyo rapresident Mnangagwa apo pavabvunzwa kunzi pane accident yakaitika yaiya kumashure ukuku takariposta panapa paTrari 263 kana wakasubscribe uri kuzviziva izvozvo. Accident iyi yakaitika kuBait Bridge. Paitika accident iyi vanhu vakakuvara zvakaipisisa. Pane mapictures akabatanga kutendera mastreets social media evanhu vanga vakaiswa makadi box mumaoko nekumakumbo, vanga vakasungwa nemakadi box. So vanhu vanga vachibvunza kuti mubvunzo wabvunzwa president ndiwe kuti zvipatara kana kuti mushonga mukuzvigadzirisa rini muzvipatara, then vapindura seizvi. That's when this video inside Harry ndaenda tusangana zvekare munguva inotevera. Much love. The patients, people who were injured in that accident in hospitals. Sadly, it seems medical staff didn't have the equipment, the tools to help these people. We've seen pictures circulating on social media of people strapped in cardboard boxes with cardboard boxes, perhaps because there's no equipment. Your Excellency, can you assure the nation that government is seized with this matter and what exactly is being done so that in the future, should we have a tragic incident like that, our people will be taken care of? Yeah, that was a sad situation when I saw it, and we must make sure we correct that. I saw that on the media, and I'm happy that the media has exposed such weaknesses. So we must address that immediately. Yes.